Semaziri, Renita, Pada, Indies, Tinobu, Dai, Tishida,
Omara, Vedubeka is Susukal, Narendimi, Sarah in the community court. Narendimi, Dimi community at court in the game. Imimi, how we are the chamber, who you? Abadin Rudo would teach you what you do not to my silver. See. The chamber were at the lake in Welcome. I was a good teacher of my vision.
kuri dziri hope wakabuda inwi mwakaonana mwakabuka live imwe akauya akati waana kutaura chakataura hapana asi yange kuri vision yekuti waiti kuonerei wakaita munhu munhu ari kuda kupa kana kuti aitamunhu achitoda kutobatsirikawo kutobatsirwa edisata saka samugoma wakazoutarisa iwowo semukomana mukuru mumba sisi hamuna since 2002 ana baba zvikwanisiro havana mwese mwakonifesa apa mai kuti urundurira uyu urutoti ndakatombopenga zvirudai aya baba aruti takaite kugaguga padhomhomi iwowo uri kuti munhu waiurupanzoti saka itimiti kuti mese munhu uyu uri kumuurira ndakungoti chinhu chekuti ianzanenge sati yabura yekuziva kuti zvakafamba sei zvakazodi nekudi but haisi nyanyawa ndeedzisati inyaya yakatoenda kana kumapurisa kana kwamambo handitika yafambirwa ikaamambo mwakaenda kwamambo kwamambo chikoko akatiudini yakazidini haina kuburisa hanza hanza yamaidai mungati haina kuburisaekuti yekuti ano zvadai nekuti zvakatakira panapa nyaya irapa musikana ada kuzororaka chokwadi chimuro asi amweya wake ana kuzorora ndochokwadi ouya kuhama dzake anhu wee ndizorodzeiwo iwe unodaro kuti wafa mweya wako utenderera iwsaka what action are you taking ndopane dambudziko manje ariti dambudziko ndimi dambudziko inini azopasa kuda hapana dambudziko mamabata nodai mutori dai kuri kutumise kusaki rinobva tarinyora kuti dambudziko ndimi mutori dambudziko inini ndandinopindura zvafani mauriro akaita ihanzvadzi yake anditika ndatotumira mari mushure mezviitiko zvakafanire zvekutaura izvezvo kuti no inyaya idambudziko remhuri yese harisi dambudziko remunhu wani muri kunzwisa harafeti avo nauyo nawe chete rafeta tese pane vasiko esakira but vari kuafektwawe vari kwasonga zvichiafektikani mwese wakashayika ndiyo chitere saka 9 mwese muripo ende mwese muri kukonfema muri 9 kuti iye wakashayika uri kuuya kwemuri mwese tokuti zvemwese mwakagara nini ndakarasika muri 9 murikuti muri 9 imwimwe mukati uyu marikicha $10 uyu warikichawo $5 $10 baba achowo mwapiringicho pakabude kamari kakaite ka $50 $60 hamudaidzi munhu wemunodaidza here unogone kupatsanure kuti zviro zvoonekwe kuti zvakamira sei mumusha kana kuti maundoti apeno wakafa chitozvo zvonota aio ndofunga kuti iye yave mushara sezvonoione kumubatsira ndinotaumba kuti anofanira kuti iye munhu mwana uyo ataure abuda ataurega zvakaitike kwaari orit tiri ipapo kunoku tinobatsira anhu anozvibatsira tinomuposoaripa nyaya ini haina munhu anogona kuisovha kunze kwachimusoro endangambe nanga tinodaidza tine dzetinoziva dzekare dzetodaidza asingange tizobhatarisa ende anenge achibhatara ndiani tinokubatsira kana muchida imimi kuenda kun'anga yacho nokubai mupurisano kudini kana muchida kuti taidotoyana tese hedu tii vanong'anga yayoyo ipi vanhu tibva tazvizwira pamambochumache zviri kuna asi ngange yainenge ichida kuzobhadhara nhasi chaiye tinotogonozviita dziripo here mari titobva tatoronga kutomudaidza nhasi chitotsva kana pasina mari muri kuti toita sei toone kubatsirana kwacho titi gagaga taimu dziri kufamba todii avava manje iwo mungomana avava ndaramayaatotarisei otherwise zvibhakera zvese tiudotopombere taitoti aregazvokwasondiremera sekuti ndokwasa kutadza kuzozvibatanidza sematauriro zviri kuita zvemari zvacho asi dambudziko rekuti ka
Tangata garato zona dam zigore diri. Erodo tichi semsoro paro. Semsoro. Ndika. Semsoro. Chono ti... Chori... Chubatira na sei. Adetika. Kuti repfure. Sekuti azizi nzio. Nifiti. Zino. Kara zaka toshata kwa kumashuri. Kari. Chori batira na sei. Apa. Ndati chimsoro tinogo. Na wonga chimsoro ronda izwa bati. Baru uchini wa manje mari mari. Tinoika sei. Bukozi chirugu itika. Iyo una mari reason being utandisu senza hizo ndiyashala uruja kuna mari shoma ajitika shoma baba amusu sina kubatana sister at the same time uyo sister au sense maiyo au sense sala mari yako amwe ajitunga una sister adogwa ndio pendule zopi amwaruma sura adogwa ndaona mari ndaona shoma aiendra nini zvitiko mari ameitri mari une mari yoko na ipo shoma Discuss with you, my joke, really. My family is no loser. Eh, but it's no Zunoga. I just would have, at this in the end, would have an abba. I just would have so fine. I don't know that. I said, I just would have so fine, yes, I'm that. Two loud is the baddest, I would die. It was once I would die with Ulipi. She is like a thing. Talk about Sira. Sei. Ndokunga zvose kune dambudziko. Bati kuti titi dambudzai uri papi. Tichakaitika kuri mwana wedu hanzvadzi. Pauri iko kutokubatsira sei kuti mweya wako uzorore. Handioni zvichida mari yakaende kusvika. Asi kana pamwe maakuda kuzosolva problem yekuti zvichiperewedza kuti pepepe. Nyamufa ndiye anenge akutaura zvaarudii achichitaura futi vanhu vakamudii zvokuti pamwe dambudziko iroro iro rinozosorovwa nevanhu vokumusha vakamudii petiri ndepekuti tinoda kuti tironge kudaidzang'anga ouya mari yekuti tidaro iripo here shoma yacho imari tine anhu ari munomu anogona kutoti ndine dhora hamudi kuziziya bamunoendazve Muzadoze ndoku munguwa iwewe mune mari. Zvitaro chakamira. Ari kuti hapa munova kuti kubisa kuti kari pana ndoka chinako. Topano kuti pose zvii. Ari chinowedzerwa mangwana. Ndoni aiwa mari bono hona vanhu hoyo. Dambudziko rapi ndomusha. Mwese ndiye anosina uridzwa. Hamusi kuda kubatsira hoyo. Pamwe munga vaini musina asi mwoyo yenyu Hamusi kuizwa were mwoyo yenyu kuti hanzana darisi dari akauya achitochema kuti tazendaiwo kwachifuza unomba kwangava kutonyura tikati hamuchina kumuchaenda tikaambikira chikafu zvese chichi wakatodya pano zvese wakafuma wakadya kuti mangwana zvekati chendai mwoyo anaabereki saka ndikorowo mukutobatsira ndichiti chiuyaisani panonga paino community inimi chiitaiwo zvemunoita zvemuinazvo Tona marungero etinoita ekutanga kuti zviripo kuti pasina moti hapana. Tona futi kuti pasina rina kudaro toita sei tione kuenda mberi. Todini. Mums in a mambo kind. All right. I understand this word. Mambo no is there. She knows the mambo no is there. Jabe. I know God the mambo in there. Do it. I know to you, I'm mambo you. Mutri to no zeta, I guess good. I know to mambo, mambo no mambo. Yeah, good. Good. Yeah. Saka mums in a man. Zvinhu zvinoda mari. Mahamusina mari. Tiri vatumwa vamari. Mukati ingenja.
inina nasimba simbare nichashandisa isimba ramari saka zvino zvenyu mukazviita musina mwari mukati hapana kwemunosvika taizvai mwane magore iwawo ese mauya panapo saka tungamidza iye uya pano achichema ndimwari akamuendapo pane mutumwa wani wangwa tono inini nyaya yenyu ndinoitora mupisha wangu eunoona takagara kurouka nekuyanikwasekuvhara futi tisati hakuna chinovharwa panhamo mukaita mwega munovharwa handivharwi paii hakuna mwese munongoti kurufukoti kune nyaya dzemunovhara kavharai muri kutokapinda joero zvako haunyeperi mwari wakambobvira unonyepera mwari wakambobvira munoma muna nyaya inovharwa muna akapinda munoma achishinga kushinga chaiko zvikaperera zvinopera tinomubatsira handizivi hangu kuti tinopedzeredza kusvika paka asi kumubatsira seanhu akauya achichema tinomubatsiraimetete panapo mwati iye takazomuona atimwa atimwa anhu acho akasumba anhu acho akasungwa anhu iwa akasungwa zvakaitisekekuti asungwa manje wakainge akatemwa mari ubvaiyandinyaisa mapurisa kuti awanokurapiwa wabvaiyandisuua mapurisa vakuchipingi saka nyaya iyeyo kuti akaende kuchipingiri iye munhu wacho wakatema ana kuendeka zvatopera zvatopera pakuti hakufamba kwacho pamvitoreza kutoriko izvozvo munhu uri mwere muchikomwa chikukoni wakatiza asi uyu wato complainend havachina wakamangara akatema handi watofa havasinaomuzvomwanasaka inonetsa bhozi iye ndiye anga akamhangara chi nyaya imi vaberekipo pakuti paine pemwakaregerera mwana wanyu ndopemwakadini pemwakamuregerera but handichadi kuti tirambe tichitenderera ikoko mutori nepuresha dzakawana its okay fine ivo vane mari $52 its okay yakanaka inotibatsira kuti tione wetinoona unotibatsira kuti tizwo kuti ani sarudzai ari kupi sarudzai wacho otaura kuti ndiri kuno ndakauya zvakati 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 ndibatsirewo kuti ndidai wakandiitise izvi ndinhingi wemusha wekuhanhingi zvakati at least zvikanga zvakudaro taane pekufamba mastedi dzekuziva kuti taakuenda taakuenda kusvikira tati ndasvika its okay fine ineit nyaya waizwa here mwari wakanaka aroni hepiyastete chumbanda kudenga kwachema zvikazi tarisai tarisai madare kusangana baba vangu kubudikidza nezvinetswa mukati memusha womukwambo jesu jesu sprite aroni state akakura mukwambo waita kuchema pakati pemusha kubudikidza nemhuri yake yetinoti mudzimai yakadai kusimuka kundoenda nenyika handifambi nemunhu esoro baba tofamba nemuromo ndizvo here mambo wangu tera tangudzo dzangu jesu jesu munoshamisa munoera munoera tenzi hepinita stata aroni muri mwari wakanaka muri mwari wakanaka aroni tinokudanai jesu kudenga kwaita masoko hakusi kuti vanhu vakatizirana manje manje andika musha watogara watova nevana mukati mwacho hebia sprite akagara kudaroko baba namai kudenga kwoti tarisai sekuronga mukati memhuri kwaita kutaurana kana kuti kutumana andika atumana kudaroko mai echibuda mukati memhatso akabata pfuma mukati memaoko hebia zvimwacho zvozonetse kundi kuchii kwaakudini kwaakubuda kwaakuenda hebia sprite baba vangu mopukaira mopukaira ndofamba nemuromo ini handifambe nesoro baba vangu mopukaira mopukaira motsvaga motsvaga moshayiwe zano moshayi kwekuendi e jesu jesu sprite aroni state gabrona kudenga kunoti baba zvinhu izvi hazvina kutanga pana zuro zvaimboitika
Happy ya steta. Nyai ya imbuitika baba wangu. Ombo buda. Mwote rana. Oko toko mato. Mogara mweshantika. Azi kudenga kunorewa kwe chiti. Paita mepo ya shukapa kuzora pakati pe mwana sikana. Mepo ye chirube no simuka shakanyanya ishtonga pakati pake. Mepo ya mubata unotoenda azi shahondini. Shano ita baba. Jeso jeso sprite. Heri shasteta kaprona. Sabataba. Heri jasteta hebi. Hedi aroni aro. Heri shasteta mikai. Mwana kwa mwana wa mwari muno shambisa. Kudenga kweita masoko baba wangu. Kudenga kweita mupunzo baba wangu. Makambo famba ere ne wana wenyu sezo wana wenyu wese. Mkunda wenyu. Ne mupambo wenyu. Makambo famba ere baba. Uzwa kuti sayi mwana wangu echite kunga. Tsuru ekuti kati furufuzi kuyoenda. Mukwa nemukunda hatina kufamba asi nemurume wake. Nemurume wake. Jeso jeso. Shakanaka shakanaka. Pamusore babangu ari pakati. Happy ya happy. Sprite chumanda state. Chimacho bundirikere. Happy ni tanda tenda hangu. Ndi baba venye babangu. Ndi mkuu. Ndi mkuu mawili. Jeso jeso sprite. Happy ya state. Jerusalema, Jerusalema, kudenga kuita masoko baba. Ndapinda mukati memusha wekwenyu. Ndapinda mukati merudzi rwekwenyu. Ndochemera zita remuranda komana. Ndochemera zita. Ndikutamutamana komutami ndikutaura. Ndemkwa ndikutaura ndika. Ndachemera zita remuranda komana. Ndachemera zita remuranda sikana. Murikuzwa? Kuti baba tipewo zambuko. Tipewo chokwadi pakati pekurarama. Zvinozi, mukati merudzi remwana komana. Zviriyo. Osobangu. Hakuna kujeka. Maso bangu. Jiriyo kumukwambo. Jeso jeso sprite. Kumba kwenyu jiriyo. Maso bangu. Jeso munoshamisa. Chozwa ikudenga kuti. Hondo yakanya kusimudza mukadzi mwana wenyu pakati pemusha. Murikuzwa? Imhepo yakamupfeka. Kubva kumashure pamaifamba pazvaitika baba vechifamba vari vaviri awa andika imimi musipo Jesus sprite mweya waichema mweya waichema kuti dzoka mukati merudzi rekumukadzi mazwa ndokune sununguro baba akadzoka ane mukadzi mbamwenyu akaze kuti ndi kumhaka kuno shupa ana udzoka kuti waiita kupopota kuti munozviziya munozviziya Alright. Hana kudzoke pemhuri. Kuti dambudziko. Alright. Ndakazodzoka. Ndakazodzoka. Amudairai. Mudari kuti ndinda ndabvunza ava bengerai. Ndikubvunza ava varidzi vemwana. Handimaridze mwana. Jesus Jesus Sprite. Aroni Stata Gabrona. Muri mwari wakanaka muri mwari wakanaka tenzi. Rumbidzwai rumbidzwai Aroni. Hedi ndatenda hangu. Baba akudenga kuita masoko. Ndapinda mukati merudzi rwekwenyu. Mwaita mweya wechirume wasimuka zvinoukasha. Mweya watonga mhiko pakati pemurandakadzi kuti mukadzi ngewangu. Murikuzwa? Kuti baba avagasana mukati memhatso nemukadzi wawo mazwa. Mweya watoramba zvachose wasimudza mazwa. Waakuenda. Paakuda kumwari wekudenga tiite zvakanaka. Tisangane mwana wenyu ari mupenyu mazwa. Timuona ari chini? Ari mupenyu baba wangu. Jesu Jesu. Aroni Sprite, Jumanda State. Nekuti apa, ture kuronda tsoka dzemwana sikana. Ndipe istari mwana wenyu baba. Chiruka ini chikupa. Happy Nita Sprite. Kera ini chikupa. Jeso jeso muno shamisa. Huya itenzi, huya itenzi. Happy Nita, happy Nita. Pandimira mwezi yati kuti baba. Happy Nita. Ndiso ero wangu. Herisha Sprite. Heri jasteta, happy jasteta. Heri jasprite. Kudenga kunoti baba. Neche kumashure mazwi akashika mukati menzedze ngwa mpakati chake kwa mutari takambomona. Andika. Amen. Baba opinde mukati menjube kwa mutari akashaya munhu. Ndizvero vangu. Nanhasi hamusi kuziye kuti uri pari. Jerusalema, Jerusalema. Aroni, Aroni murapi. Aroni, Aroni muchengeti. Jerusalema state. Baba wangu kubepa shaka itika shini isho. Mune hama zeko nyeza makambo fune mwevunze kuti makambo uzwa were kuna Caroline kwa makambo mwona were. Amen. Paichi. Asata amuona. Nanasi. Bani mwezi ya wanda andika kubangu. Jeso Jeso Sprite. Aroni State. Denga kuchema musozi.
zvakanyanya. Ndirikuzwa. Kudenga kochema musodzi zvakanyanya. Kudenga kochema musodzi zvakanyanya. Ndinokumbira vana baba, mudzoke mukati memusha wekwenyu. Munondiitira chivanhu chekwenyu pakutanga. Atitika. Muchanhu chekwenyu pakutanga, murikuzwa. Tione gwanza. Tione tsoka dzake baba. Tsoka dzaku dzirikuendepe. Murikuzwa. Jesu Jesu. Tirikutadza kubva kubva pakavho pamba pake munozwa tsoka dzaka dziri kufamba dziri kuenda munozwa baba happy your sprite asi izvo tashika mukati menzvimbo yakaoneka tsoka dzaka tadzitama munozwa bangu tsoka chadini adzichaoneki Jesu munoshamisa harone sprite ndoko cheme kudenga murikuzwa tinokumbira vakuru vekwenyu baba vavhare madho andika kudenga kutsotsa zvakanaka pamusoro pemwana munomvunzira Jesus Sprite Aronica, Bruna State, happy. Herija. Baba, and the Zoga Pacati Pay. Do that moon, name Baba. Zoga Pacati Pay. May I have a bow to go farm, much farm? Antica, Nemogadzwe. Who's name a page from Mayaka Isir? Munuakafa. Happy Sprite. As the moon, which cheer much above the best, Arababa. Happy state agapona. Mazaba. Munhu uri pakati peropa remwana wenyu. Unocheme zita renyu baba. Unochema mama kwenyu baba. Handizivi zvinorevei. Ipapo ndobve tinoda kunozvisisa kuti. Maoko angu kuti state mikairi kudenga kune ngoni. Tinongokumbira rudo rwenyu Mesaya. Tinongokumbira tsidzi dzenyu Jesu. Kudenga kwakanaka kudenga kune rudo. Uyai mambo kudenga muchengeti. Herija Sprite. Ba mwana wenyu mwana uchingani okumbara kwamakaita. Ndiye dangu anditika. Zvitarike kuti kara ndoregare. Ndorega. Jesu Sprite. Aroni Gabrona State. Ndo dangu rino anditika. Herija. Wa mukadzi mukuru asine mwana mudoko. Mukadzi mukuru wana 5. Yakusuti mwana mudoko anditika. Herisha. Muri mwari wakanaka, muri mwari wakanaka. Aroni murapi muchengeti. Mududziri zvakanaka tenzi. Baba ndira kuti mwende kumba kwenyu. Andika. Panozipenyu. Mazwa. Moshika chikutanga pirai kuvakuru venyu. Andika. Mukuziva baba mapire tinoita. Munoita munomasi. Andika. Mwondipire kuvakuru venyu baba. Andika. Jesu makanaka Sprite. Mapedza kudaroko baba. Muchitsvaga munhu unobate mweya waCaroline muri pamba penyu. Mazwa. Amutaurirei kwari kuti mupenyu ereka kuti vakaparara. Tatenda hangu. Shona munezwa. Baba. Jesu makanaka Sprite Aroni State agabrona. Shakanaka Mikairi Chomanda State. Woraiti baba ndikuti apa pamusoro pemaoko. Andika ndikumudzokera kubatsisa ndika. Kudenga kwechema pamusoro peropa remwanasikana wenyu Caroline andika. Kudenga kuti tarisai pakati popenyu pake. Yeita mhepo yechirume yatonga zvakanyanya. Murikuzwa? Ndobvunze kuna baba vacho ava murume wacho andika. Oite chivamba chawo ndomhepo yaita yadini? Yataizwa andika. Asi mweya waitendei kuna baba ava andika. Kuna baba masvika ndiko kune sununguro nezambuko pane mwana. Murikuzwa here baba? Jesu makanaka Sprite. Ndo mai mwana yambori. Akashaika. Happy. Mwana mai mwe mnogara kwai. Muri mnogara baga. Mnogara ndi. Pakafa mai mwe mnogara maro mukadzi mwe baba. Ndi. Amona. Ndi. Oh, Jesu makanaka Aaron. Happy state of Jerusalem. Baba tiri kutara pamusoro pemaoko. Muzva bangu. Jerusalem. Tiri kuronda tiri mumwe yapakati pemwana sikana baba. Murikuzwa here? Tiri kuona mhepo iri kusimuka pakati peropa rake. Mazwa. Imhepo imweni machikupa murudzi wenyu. Ari matemba zvekwa chikupa. Murikuzwa here? Mhepo haizi kuende po yega baba. Murikuzwa here? Kundochiwa machiro amagari mata mhepo ndinomuda. Mazwa. Aiwa. Ine munhu wayo baba. Mazwa here? Hatisiro kupotese zuva kana kubudise zuva. Mazwa. Ine munhu wayo wakatiketera ipapo. Mazwa bangu. Saka endati vana baba. Munotsvaga maende kumba kwenyu maite chianhu chenyu andika achari mochese ndingada kujekesera chanu chacho ndina ndisikunzwisisa baba chanu mochesere ndisikunzwisisa chanu kudira makuze bakwe mona mata kudira kumbuka imona mata ro mona mata baba mona mata Nenda uchicha zvisizvino ita tinotodira makoto aya. Vachona baba sana tikamwe ndikubva kuimwe kuti chivanhu.
chekudire midzimu yenyu andika ndochachi ndikutaura mazwa kukumbira vakuru venyu mazoba kwete imimi vakuru venyu vakaenda kare mazwa atimisire mwana nzvimbo yari yacho mazoba paiti umuno mbobude kusangana chiri naye mazwa ozoti mwana ndakamuona uri kuhedza kwati uri kwa mutambara andika babangu Jesu Jesu nekuti izve zvimwana baba wakapfekwa andika chamupupuri mochese nonga chingodini echingoenda maswa pfungwa dzekuti aziye kuti mhuri dzatodini dzatobuda baba wamire semuhwa chete chini soro maswa mupengo kwari kuenda adini akotoki nonga inodini echindoenda kusvika mande komudini kumbata kudai kuti kotoka kuri kumhatsa maswa bangu Jesu munoshamisa ndopandati baba motangwita Mari baba munoshamisa. Pamusoro vana baba. Pamusoro vana mai. Mambo wangu pamusoro. Nemhuri yamanji pai. Mare chiri kuti kutanga. Ah, watu yechimozo. Ani mari. Maudoso zvitisa ndakusona. Namukingoti hamba itasvike panongoti itachi. Ndakutozvona kuti maunoteka dambudziko akakwako. Kuti ngatindoenda tasvike pahambora handi batasvika. Alright. Baba tadasi satsike makunganya. Jesu Jesu makanaka Sprite Gabrona Aroni Morati muchengeti mududziri. Happy nita kudenga kwakanaka. Mesaya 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 mesaya. Katatu kasingaperi. Jesu makanaka munyama. Aroni munwara apa munoshamisa. Hirisha kudenga pakanaka kudenga kunengoni. Mirai vana vacheche pasipedi kaina. Muraire hondo pakati pevapei. Tinongokumbira imeme ndimi musimbisi. Simbare vatu. Simbare vatu. Simbare vatu. Simbare vatu. Jesu shakanaka. Boraiti mambo wangu. Kudenga kwaita masoko pakati pemusha. Kudenga kwaita mashoko baba imhuri dzenyu here? Mungu. Mai muri dzenyu here? Jesu makanaka. Baba muri dzachema zvakanyanya pakati pekurarama. Muri dzachema baba misodzi singaperi. Muri yachema yakanongedza pachipapa huma penyu baba. Zvikazitarisai baba tashupika. Muri dzachema kudaro ko baba matadza kuita baba hoichaiho chaiho baba. Nokutora matambudziko mubereka kudaro. Andisika. Nekuti asi padini? Pamu. Ri. Bosa bangu. Jesu Jesu Sprite Gabrona Aroni. Hebia hebia. Mari baba munoshamisa. Nda kutango tara nevana venyu baba. Mhm. Vana sikati temasoko. Sinonga zvakanyandi taura nemi. Kudenga kwachema zvikasi tarisai tarisai vana. Paita hondo yasimuka nekubata pakati penyu. Haye achiite. Handifambi ndega. Endifunda kutenda ndakuenda handimiri. Saka mukadomire kufunga ka ndotati ndatenda simuka zvemuende. Andika. Mukatiri ngwa ndomutaka kuti oh ndatenda simuka zvemudini. Muende ndakufamba ndakufamba. Anzo kumashura andika. Ndofambidzana nofamba kuenda hamiri. Zvimamirire mukita andika. Kana mukude zvekufunga simuka yemudini. Muende andika. Kana zvimafamba musadzi simuka yemudini. Muende andika. Jesu Jesu Sprite. Aroni Aroni. Happy andatenda hangu tenzi. Kudenga kuone ngoni. Ndati kudenga kwachema pakati penyu. Mwachema zvakanya pakati pemusha wekwenyu. Amen. Mwachema zvakanya pakati perudzi rwekwenyu. Yaita hondo yasimuka zvino ukasha. Asi charamba chanetsa bachandinetsa. Mwedzokune mukuru imwe chimuchemera. Baba haatarisa rudzikidzira pasi.
kandi kuti haachasi kutobashibatikire mazwa kwete kuti ibofu anoona asi hazvidini haashibatikire Jesus Jesus Sprite Aaron ano kana mutape ndikufamba ndutsana kudzose moto haiwa igare pashi Jesus Jesus makanaka muri muchengeti muri mudzi uyai tenzi kwenazareta Aaron Gabrona murape muchengeti mudzi Harry Sprite baba ma baba right muri enyebe Happy amaya osha osha idzi toshi akunda amurora Murora. Mukunda. Uyi mukunda wenyu mimi. Mwana. Mukunda kuchini? Mwana. Mwana wa ava. Mwana wa mukunda. Ndio kuti mukunda. Madha mwana wenyu. Uyi mwana wenyu. Uyi zvo uyu. Uyi ndiani uyu? Tanda dzenyu. Jesus Jesus mwana wa mbuya aya. Ndishe. Mwana wa mai aya ndi. Jesu Jesu makanaka. Muya muchene wedenga. Gabrona Gabrona Aaron. Happy ya state. Muri mwana wa kanaka. Happy ya happy. Mai imwe na mai au chimbogara I. Ndombo famba nerudziro kwa. Rudziro kwa. Ukambisi dzaramba. Ndobudisa ana anhu pakati. Atorwa. Ubagara ya para ana mai. Gara para jira ngwa. Jesu Jesu makanaka Aaron. Happy happy state kiss. Muri mwari wakanaka muri mwari wakanaka. Munhu nuri tense zvakanaka tense. Muchengeti Gabrona kudenga kwakanaka. Baba tiite masoko pamusoro pesimhandara renyu. Tiite masoko. Pamusoro pemwana. Kudenga kwachema baba. Zvikazi tarisa aitarisa. Dredika. Baba chikutanga tibatire pachifa kwenyu katatu. Andika. Makadzera baba swako. Bata pachifa che. Latenda. Baba hashadzi bidzishiro. Andika. Hashadzi ni? Hadzi yake. Andika dzinotopara dzakadi. Pangwe kuti tori mapweti yake mudini kwa mhatso mukande kodisa hashatodi. Madzati. Ndofandika. Jesu makanaka mono nuri muchengeti mudzire. Zvakanaka zvakanaka Aaron. Kudenga kwaita masoko. Andika. Zvikazi tarisa itarisa baba vangu. Mapukaira. Pukaira kuzai. Yindi munda unobva kai cheche. Mapukaira mapukaira baba. Pamusoro pemhuri. Mapukaira pamusoro pemhuri baba. Chiedza hakuna. Andika. Ndikuchedza kuti hasikupera. Andika. Jesu makanaka Sprite. Kushika baba mazo shika pakuzvipira kuti aine gainere kwa mambo andika. Nemukuru wangu. Andika. Jesu tende ko tende ko gadzwa tika kubandika kugadziswana kwandika yes vandika Jesu makanaka Sprite Aaron state muchene muchene wekudenga aya ndibai wenyu Jesu Jesu Sprite ngoguye murora we Aaron Aaron muya muchene wekudenga mai kudenga kwaita mubvunzo mai kudenga kwaita mubvunzo pamusoro pemhuri dzenyu basa kuti mai Murora wewe unotaura matambudziko andika mwana wako ndigapa memory mayacho ndoti bangu mamuno utaura hake yamata andichika ndatenda hangu Jesu Jesu Sprite Aaron state Gabriel muri murapi muri murapi muri muchengeti happy nita kudenga pakanaka baba kudenga kwa chema zvakanyanya muzo bangu baba muri kurwadza pamwe pei amen zvakanyanyisa amen muri kuchema baba bwiza nekunongedzwa kupumi wapumi baba mupumi horoi baba mupumi horoi katatu happy yesterday you understand kudenga kwote baba charamba chanineza charamba chandineza bazwa mwana wenyu uyu baba makatadze kugara naye pasi andika kuti muronge musangapinde mukati mwei mwedare mazwa bangu Jesu Jesu mwana waiuya echichema pamusoro pemhuri yake baba kuti azvira azvina kudini baba vana vari kurwara baba muzwa bangu Asi mefite chikara zvimachi. Zvoma kuposava. Happy ya Sprite. Aaron state Gabrona. Moya muchene moya muchene wewe. Aaron tinokuda na itens. Gabrona Gabrona. Baba moya uyu haona kutanga zuro kana kuti zona mukati memhatso yenyu. Aiwe ndotakuretsa vanga. Danhadze kuti tazviro zvikuitika. Mazwa. Makatombo zvame kuda kuti tsikidza zviro zvikuitika mhatso mwenyu. Mazwa. Kudokedza kushanda muri mweka. Asi achina kudini. Ah, zvina kupera. Andika. Nekuti zvaichema chini.
Daichema vakuru vadzika. Vakuru vari kusanga sabanani. Namai adzika. Jesu Jesu spai. Asi ndamunoiziya. Ndamunoiziya. Mesanda. Jesu Jesu makana ka spai. Aroni aroni state. Mutsane mukuru wenyu vadzika. Kusabatwa kwadzika. Wasaba. Amen. Bati makungombe asikaperi ivi. Kamadzi namuri maswa. Jesu Jesu spai. Aroni muri maro kanaka. Baba regai ndzoka zvangu pamwendi brenda yangu yatopera maswa. Jesu makana ka Sprite. Baba shandistai zvinhu zvau baba mukati memusha wekwenyu. Musaba. Nekuti uro hauzo peri kunongedzwa maswa. Imi mungati pasi pewewe chinozuro yanchiziya ndichika. Muturi andikuzi baba. Baba muri kuti uro yandikuziya here? Mubvunzo. Zvinoka zvangu zvaitika sozvo. No, nongo chete handizvizi bati kuchema kunenge kuchiitwa pano. Nokuti uyu unodai, uyu unodai, uyu unodai. Happy Sprite Aron Estate. Ndiere baba mwana watanga kunongedzai mukati memusha wekwenyu baba. Ha? Jesu Jesu Sprite. Baba kubva kumashure pamainongedzwa uyo sata kunongedzai mwana uyu baba. Mwaimbo zvitsvaga zvizvikuitike pendiri. Ha? Head Estate. Shakanaka shakanaka. Baba ndikadzoka kumashure mukati memusha wekwenyu. Tsanangudzo nhaurwa yakambosimuka futi yakadai andichika. Musha mwenyu baba mukasvika pakuungana semhuri yekwenyu. Maungana kuti baba mukapinda munhu unozi chiremba kana kuti n'anga. N'anga yapinda mukati memusha wekwenyu baba. Yakavhera ikabata bata zvakabatwa mukati memusha wekwenyu. Tiite seri. Jesu Jesu shakanaka Sprite. Happy happy. Shakanaka. Zvende kuita kutonhodzwa baba kutonhodza kuti musha wemiri zvakadini? Shakanaka. Aron aron. Asi baba wakudenga vari kuchema vachiti baba, ndinokumbira zvakanya mukati memusha wekwenyu. Unongeredzwa utekwedwa huri mukati memusha wekwenyu baba. Rasai kure vana vachengeteke zvakanaka. Heri Sprite. Happy Estate. Datenda hangu tenzi. Datenda hango chenzi shakanaka Sprite. Ndodzoka pakati pemusha wakwenyu baba. Ndodzoka pakati pemusha wakwenyu baba. Muende kushache baba mo. Munoite izvi ndinomboti ende. Alright. Ndichizorora ndichienda. Muchimboenda mwezora mwechienda ndichika. Jesu Jesu makanaka Sprite. Aron Estate Gabrona. Baba achiri kunetsa mukati merodzirwe kwenyu. Muri kuzwa? Kwete vana venyu. Ndirikumbabudisa ndika. Nyango yevekwenyu vacho vamunoti ndivo vekwenyu vacho handika. Kwete enyamakabara. Andokutyaiwo baba. Mazwa. Amen. Ane mutya zvakanyaimo. Baba sei muchitikisa. Muchitapa chavakabata makokonyi. Baba ure munyu wakabva paruhu. Sei baba muchitikisa zvakanyanya zvekuti handadzo kumunongedza mwana uyu nechiwindi. Ndani kuti ropota ichibhema bhema ndozvope chini. Kushinga. Ha? Happy Sprite. Aron Aron Estate. Jumanda Jumanda Gabron. Mwaya muchene wedenga rumbidzwai namatwai tingapotekwa nezuva baba ndinongokumbira mwaya muchene wekudenga utiite zvakanaka pamusoro pevana andika kusununga dambudziko riripo hachepere baba ndizvoka kuti vamwana adini mwana adini mwana apora andika baba Jesu Jesu happy ya happy uri ndochikoro mwana saka uri foma Jesu tarikono zani Jesu Jesu makana ka Sprite. Baba mwana yiwane nguo. Happy. Hey this day takapro. Nai koru ayo. Baba mwe. Ndopota baba mwe. Ndozi. Jesu Jesu mai. Jesu Jesu Sprite. Pamaka pedzisira kufamba nemwana baba zvakazini. Tatishanza zvicho zvakapera kare. Zvakazini baba mwe. Anchazipa mai wacho. Ndoro makanga vari. Nda emore imuna kabepota mengo. Endende sipopopaje. Madzimai. Makapetsa kufambidzana nemwana wewe izvo zvashupa. Zvakazini madzimai. Baba mai makati vatsadati. Mai masoko emurura anomutaura emurura mai zvikuda kwati murura anofisha. Ah. Tatete hangu mai. Zvakanaka shoma zvakanaka mazo. Kuti muzozindima makatanga neso. Jesu Jesu makanaka Sprite. Aron Estate Jesu wokudenga. Muri murapi muri murapi. Gabrona, Gabrona, dada baba. Here is Sprite. Mune vana vanga. Happy Estate. Gabrona, Gabrona. Ni mwana wei namba? Ndiye mutanga. Ndiye dangu rani. Jesu Jesu Estate. Happy Estate makanaka.
Gerija Manana, Sprite State, Jumanda Jumanda, Gabona, Baba kudenga kuita mvuzo. Amen. Denga kumvuzo kwe mwore. Amen. Baba kudenga kuita mvuzo. Andrega. Ndizozo. Hebe ya Sprite. Jesu, Jesu. Baba mepo ikasimuka ya kutoro shaika tukwa baba ini. Munodi. Tungu wati baba ini mepo ino simuka ya chanongizu makada ya mwodi ilo. Chitute sile kutute sukatiri. Andrega. Yesu, ni mfura. Ndatenda hanko. Asimu kondika. Makada ini. Makadzara baba. Makadini? Makadzara. Jesu, Jesu, mune hasha. Nuna hakuzara kwa ndekulimu. Pagumutora bandina. Jesu, baba zikise hanae. Andika. Amen. Lati hasha yake. Mende kujiri. Kukasia kwa mwake gini. Eshu kika andite. Amen. Jesu, Jesu, makanaka Sprite. Gabrona, Aron. Marimaru wakanaka, marimaru wakanaka. Aroni we kudenga. Stenta, stenta. Baba kudai shai sombo itika. Maswa. Kudai baba maibuma. Mukatime musha we kwenyu. Maisha gamu ono simunu. Uno kubatira kumubisa bisa shimukati we musha kwenye antika. Masoba. Mapasusa. Ndubanzo. Yosho shambe shakadi. Shakanaka. Shakanaka. Maswa. Jesu ndiku wativana wadi. Apore. Apore. Masoba. Jesu. Amwenyo acha mbori pimu. Amweni enyu baba. Kwete vana we. Mbori pimu mwenye. Wana baba. Baba fa. Akuma enyu. Baba fa. Anina enyu. Rio, anda dizer. Rio, oh, Jesus, Jesus, makanaga. Assim a angústia pela cultura e moria e o que tinha tido na época da quando ele soltou esse tipo. Não o mãe não baba. Tiriquenga, morumega. Tiriquenga foi tiro. Não o, como o macho colocou morumega. Jesus, Jesus, makanaga, morumega foi dengue. Sprite, monono returns, shakanaga, shakanaga. Moia mochê ne foi dengue, Jesus, shakanaga, andré chumbo com ele sucro e seco. Kandai. Jesu, zosara kumanaiva. Zosara futu. Jesu makanaka. Chitikandiro. Elisha, datenda hango tenzi. Sprite, Sprite. Datenda hango baba. Mano mpunzi ya remanda? Ya, nishina. Alright. Mpunzi ya baba wangu? Ya, baria mzira. Kwa mbaya magaribu nga mzigo niyandi. Os kapa cirim. Sprite, Sprite. Dati ni dua gay bubeh kambang. Mam ayah kaya. Dua gay bubeh. Hey hey, jadi kau depan. Jadi buze pan yang mana uye depan ni. Wah, aku hanya satu. Iya, yang muka nang kau satu kepari bay. Uye jadi kau tangga na uye. Masuk. Jadi supaya dekat di kau ayah din, kuendir. Dua nadi kacau. Dua show kuendir dua. Jesus, Jesus, Sprite. Mira, Baba. Embora não te sou tão mala, wey. Jesus, bota a roupa mais nai. Miranda, caro. Ora, que mapa canibe? Hã? Miranda, chupaste, não tem que tocar. Não, porque não é. Show das nomes hostel. Jesus, Jesus, macana camo frio, mo chega de mo dulce. Erisha, Erisha, rumbe só ina matual. Shakanaka, shakanaka. Mwana wenyu uyu ka musikana makamopenya andika asi zvamubata murume maswa mwinyi murume Jesu Jesu mono shamisa hebeni takudenga fakanaka zvakanaka zvakanaka misaya baba regai kuchaga mabvuri pasina mabvuri kupa madzimai hebeni takudenga fakanaka chandinetsa pakati pemwana sikana wenyu ndinokumbirisa nemwoyo wamwari maswa ungabombera kwa mambo echichema yekuti maswa wangu anoga zvakanaka nevabereki. Ndizvo mwana afskana. Ye ndizvo. Eh? Muri kuchema zvakaya pamusoro pamai na baba ndizvo. Eh? Aiwa. He mira. Mira, mira, mira. Ah. Aiwa kudi. Jesu Jesu makanaka Sprite. Aroni state Gabron. Muri mari wakanaka muri mari wakanaka. Tenzi we Nazareta. Sprite Aron. Mambo wangu. Naurwa iri pane mwana sikana. Ii naurwa yemudzimu. Mosoba. Naurwa pane mwana naurwa ichi. Mudzimu nose. Jesu Jesu. Sprite Aron state. Gabrona Gabron. Shakanaka shakanaka tenzi. We masimba ose. Hebenita Aron. He Jerusalem. Jerusalem. That end. Papa ndio mvunze kubeka muri. Mvunze? Ndamira mvunze kubeka muri. Ora iti. Inini wangu mvunze ndo kuti. Makipamba.
panoda kudini kugadzirira ndiri aiwa kuti uku ndokupa zvenyu munozopedzisira ndizvozve ndiyai kufarisa zvibaba idi ndiri pane mwana wendu kaona kuti mune mubvunze pane zvandataura iye chinozombe mubvunze mwana kuti mubvunze here pane zvandakupa pane zvandakutaura andina mubvunzo ndina mubvunzo pakuti asi zvai vaimbozvitaurwa ti inootengana tengana wedu ndimukoma wake ndikoti mukoma jeso jeso sprit gabrona aro mukoma wake waive mukati mombe dzake echitaudzana naye asi ane masoko aitsanengure kubve kumufi iwe ndauni ndizve jeso jeso pamusoro pewabereki aingoti inoti ndibatsire ndioneke pendakarara wakafirepi wakangoita zvekurasika stetasteta gabrona nanhasi masoko ake ataurika musaimamaita ndiyo nhaurwa yemudzimu yandiri kutaura andika mudzimu njio chakafa here paita nhaurwa yemudzimu yekutonga paari murikuzwa nhaurwa iyi mudzimu uno kuti ubudiswe mweya wai wemunhu wakafa pane uyu andika ochisimuka ari nyama yake uyu mwana uyosa kuende kune maramwa ndakawati makodo emunhu uyu mazwa here muone paakazorora ari muri kuzwa here nekuti mweya wai mweya wake uri kutendera mukati memusha baba muri kuone pandakaenda here maya muri kuzwawo takanditora here muri kuzwa zvongogara zvakadini zvakandosungirwa zvisingafambi mazwa bangu jeso jeso sprit nekuti kana zvamubata mwana kuti atsose zvaanoita unenge mharasike chiini pfungwa jeso jeso munoshamisa sprit sprit asi mwana iwe pawakatangise kurota munhu wakafa hama yako nzvimbo haina kukutaurira here nzvimbo haana but zvaindonge senge zvakaita zvimagwangu gwangu munhu wakaita zvekuenda kozvisunga mazwa munhu yaana kofa nekudini nekuchekwa munhu wakaenda nehasha kwako parari mukati mesango mazwa bangu jeso jeso state hebenit gabrona gabrona munomubvunzira mambo wangu heri tenzi jeso munomubvunzira mambo jeso jeso ndatenda hango sprit aroni aroni mweya muchene wedemba jeso jeso baba batsiridzai mwana andika batsiridzai mwana zviripo zvido kutaurika zvidii zvitaura mazwa jeso jeso nekuti imimi baba mwana yakabvireka echirota andika echizvibhuya hazvaisai kudini kuitika mazwa mweya mutsvene unonge wokuzochema nyangwe mweya womunhu wakafa unonge wakuchema baba angu sei sei kana pasina chemunoziya chinoitika mukati mwedzia mwenyu chakashata kati chakashata chemambo pano sei musikadiwa kuona kwendirini ndatenda hangu mambo ndagura pasine chimwene ro bangu jeso jeso asi babaka mukafita nemwazvoka manje manje mausvikira pane marangwanda ake ndozvataitsvaka kumbe kuikumbori hasi timuchikukwa mambo